This is your one and only man, Jeds, the Anunnaki. Dapa advice to the next person. Ari kutengerwa motor next. Na say Wicknell. Say Wicknell waita zvakanaka stereki. He is supporting all these young artists and giving them these gifts. But let me help someone. Dai ndanga ndiri nini Sandra Ndebele kana dai ndiri nini Japreza. Don't you know motor inoita 120,000 kana kuti motor inoita 150k US. I'll be saying kuna say Wicknell. Because say Wicknell madi kundipa mari yacho. Ndoisa my account. The next thing I go, I make a business proposal. I take my business proposal, I take it to the procurement, and I tender for a bid and buy equipment to do business. Unaona kana wakapuwa mota aina chaino kugeneratera mota dzese dzonakidza drivers dzese, but aina chaino kupa. But inini kana ndisina mota, I would prefer kupuwa mari tikokwanisa kuramba ndichitenga mota because ndaramba ndichiwana mari from that source of capital. So munhu ari kuzopuwa next na say Wicknell chimbovabvunza kuti zvinoita here kuti vakupe mari. Yes, mota vangoda kukupa kutorera mangwana, iwo chipuwa mari manje woenda unotenga equipment, go and buy diggers, trucks, go and buy anything and start a business. From there your life gets better. And wanzopa vanhu advice yakadai, but kana uchida kuita millionaire sezvazvo zvinotaurwa naPassion Java zvazvo, if you want to be a millionaire, if you get a capital of $90,000 or 120 or 150, you are going to have a good cash flow business, Marco. That's what we all require, a good cash flow. Cash flow do you know needs when you're running a small business or medium business. So ukaona to say Wicknell vakushedzera paipai, aiwa ingoti say Wicknell ndokumbirawo inini ndiri kuda kutanga business handisuda mota. Uchaona kuti ine ye mota yatengewa unenge watenga 3, but business yako ichiramba famba chienda mberi. Ndo advise andina to the next person asati apuwa mota na say Wicknell, imboitawo muidzo uwoyo, one and only man Jets.